Ndichikutambira zvekare pano paHatirare 263 pano panjira ndichikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani this YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe posts uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva iripo saHatirare news updates panapa tinonyanya takamabatanidza tinoita kuti muwane news updates akatiwandei pasame video 2025 takutoreceiva masad news ndo macases atakutotanga tichireceiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani nyaya dzatikureceiva dzinorwadza nguva nenguva. Kutanga kwegore ra2025 tikureceiva macases eaccident. Ndine video rekombi raita accident. Kombi iyi yaita accident nechirori chekanzuru. Zvaita accident mukombi makufara vanhu vakawandisa stereki. Tichikoti get well soon kune vakuvara. Pakuvara vanhu kesi yekunzi pafa munhu hatisati tainzwa zvedu, asi yekuti pakuvara vanhu vamaiswa kuchipatara vakawandisa. So zvanda kukuitirai da kusiyai muchiona video iroro. Wapedza kuona video iroro usaskipe this video. Ndine chimwe chidzidziso chandoda kukupai kune vanofamba nemota even nemakombi. Da kukuisirai video remupurisa anoshanda ari kucity of Harare traffic officer. Mupurisa uyu anetsa nenyaya dzekubira vanhu mari dzavo. So zvanda kuita munguva ino ida kukusiyai muchiona first update yeaccident. Tichingonamata kuna Mwari kuti Mwari tichengetedzei nguva nenguva pese patinenge tiri patichafamba nengoro dzemoto, tivhenekerei, tibude tichidzoka mune zvakanaka, tine utano hwakakwana. Akwanise kuba wekumota diki saka ndomaonera anaita saka patazosvika isusu tida kubatsira vanhu rori raramba kudzokera kumashure raramba rakatsimbirira kombi rori raramba kuenda kumberi zvese ranga tichiramba saka tazotiraya tikapusha rori takawanda rori rikadzokera kumashure tikakwanisa kupurisa vanhu vanga vaita sei vanga vanyanya kukuwara vamwe vachona tatovapurisa kudhara ane vakuvara zvakanyanya vanga vakagara apa tatsimbirirwa ndo patazotema nemapiki patazotsvaka mapita tikatema tichipuridza vanhu vanga vakatsimbirira. Ndofunga wazvionera video first video ndofunga wazvionera accident iyi yaitika paniye East Gate muTown ndo paitikira chiitiko ichi. Ndofunga wazvionera wega video racho sezvo nyaya dzepanapa dzichoya dzine proof. Next update inyaya yemupurisa iye anoshanda ari kucity of Harare traffic. Mupurisa uyu anoshandira along Robert Mugabe Roton Road and Kaguvi Street ndo kunoshandira mupurisa uyu. Nickname rake mukadzi anonzi Wasu. Wasu uyu anoshandidzana nemurume wainenge anaye ipapo. Ndichakuisirai video pachiitwa chioko muhomwe. Mupurisa uyu ari kuudza munhu anenge angopaka ipapo kuti wakatadza kundipa mari yebribing ndiri kubva ndaklemba mota yako. Ndo zvaari kutaura. Ende aibata mota yoyo uri kubva wanyorwa receipt rekupenga. Saka chidzidziso kune vamwe vanhu kuti mungwarire ipapo. Dakukuisirai video rake. Wapedza kuona video utazvoonofuka comment section. Vangani vanomuziva, vangani vakarohwa mari ikoko. Ndandichiona vanhu mastreets social media vachiti Hatirare ndakarohwa mari paipai naWasu. Wasu ari kurohwa mari dzevanhu. Wasu azodai, Wasu azodai. Zvisinei inini handinonotofambira nyaya dzachona. Saka uri kudya manonoko panyaya dzekusubscribe kana usati wasubscribe. Uyezve malikes enyu akakosha zvikuru. Ini saHatirare ndaenda. Chisarai muchiona video. Raburisa bepa we.
kamera yacho inenge ine tsvina but zvekutambira mari tozviona. Tiketi ndere kurevha ka. Usashiyekeka ichi chanaka. Asi chiri kubuda. Ayo, wakashiyeka kamera yangu inotanga kudai yose. Uyo musikana haana zvaari kuona ka. Arapo. Wasu ari pabasa ari kumbotora mari zvake pakona. Shamwari ayanyatsoisa parisiti shamwari yapeterwa mudhoo umo. Wapedza basa masisingati.